ndapindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Harare. Ndapinda muHarare ndinobva ndapindira zvakare mukati menzvimbo yandinoti iyo Ruwa. Muruwa imomo ndinobva ndasvikira panzvimbo kunonzi iko kuTimire. Ndinoda kunyatsobata kuti ndisvike pamuri ipapo. Harare, Ruwa, Timire. Zimbabwe nevagari vanokati menzvimbo iyi ngatifambidzanei nokuti inhepfenyuro yevanhu. Kutimire kuri kugadzirwa mugwagwa mukoma KB. Kune marodhi riri kugadzirwa iko. Alright. Kuchigadzirwa mugwagwa, vakomana vemagiredha, vakomana vanotsika mavhu nekuchera nekumaunganidza kuzosvika pakubuda chinhu chinonzi road. Vanooperator ma-earth moving machines. Yeka kune zviya zvinosimuka zvichigonya zvichimodzoka pasi, zvimwe zvinofamba chidasike pasongororo. Vachinogadzira kudaro ndokuti paka pakanopindira ndokubva wafukunira mabhonzo ari kunzi nevamwe vanoziva. Maonero edu hakuna mhuka ine bhonzo iri. Bhonzo iri ndire munhu. Hadaro mabhonzo aya vari kugadzira mugwagwa uyu ndokubva vaende pane mabhonzo apa vakunyenyeredza, ndokubva vaisa tambo dziedza senge mareflect yekuti vanhu muone kuti pakakomberedzwa apa musapatsika kana kupafambira. Andinozwa kanzuro kunyange ikavhura makomba mukati menzvimbo inosiya yatenderedza netambo dzinoratidza kuti kana munhu uchiuya uone kuti apa panoratidza pane chinhu chiripo. Ndobva vadaro. So vanhu vari kuuya vachidongorera vachiona vachibva vachienda, vakuru nevadiki. Ivo pachavo vane 2 weeks pakangodaro hapasi kugadzirwa koma nemakombani achitenderera. Saka vanhu vari kuti iwo kufenza kwavakaita uku, pakaita dombo guru riri kuputswa, pakaita zimuti zihombe riri kupaswa nekuti ichi namwari chokugadzira rodhi, asi pakaonekwa zvinhu izvi pakabva pasiyiwa ndobva pafenzwa kuratidza kuti vane question mark nezvakaonekwa izvi. But kosa paine 2 weeks zvakakomberedzwa zvakadaro, ikuzo zvikoro zvavhurwa, mugwagwa unodarikira vachifamba, vana vadarika vachibarikira vachifamba, ko hapadiwi kuti bachiva zvimwe zvinhu. Ko kana chiri chokwadi chekuti mabhonzo aya anogona kunge ari munhu, denga rinobva rashama. Ndakakwanisa kutsvaga vamwe nevamwe vanoshanda mukati menzvimbo iyi vachigadzira mugwagwa. Mashoko avo ndeyekuti aiwa isitai kubasa nesu zvatiziva izvi. Mototsvagawo maofisi mahombe chatakatumwa nezvatikaita. Patakataura kuti taona izvi takangodzifenza ipapo ndobva vangoisa watambo nemareflectors ekuratidza kuti hapasi kugadzirwa. But mukaenda paWhatsApp channel yeNational FM Zimbabwe senhepfenyuro yenyu, endai munoona mabhonzo ari ipapo. Ichokwadi here kuti mabhonzo ayo kana makamatarisa, kana iri mhuka, imhuka ipi? Ichokwadi here kuti ndevanhu? Ko vari kugadzira rodhi pavakazofenza vakafenza vachiti chii chavari kuvhara apa? Baba Isabel, kazhinji kacho kana pakawanikwa zvinhu zvakadaro, mapurisa unofanira kuziviswa. Mapurisa wobata madepartments vanouya kuzotora kamapfupa aya voenda kunomatesa voona kuti mapfupa ei, nokuti izvozvi kufungidzira chokwadi. Vakazivisa here mapurisa vakazivisa here mamwe madepartments anofanira kakuya kuzotora mapfupa aya kuitira kuti paitwe mainvestigations. Vari kuchema nokuunza nyaya vagari vemunzvimbo. Ende question make avo ndeyekuti kunyange pakaita gomo pachigadzirwa rodhi, gomo riri kupaswa. Asi pakaonekwa zvinhu izvi ivo vari kugadzira vakabva vafedza nzvimbo iyi havachagadziri ipapo, ivo pari kungosiyiwa kureva kuti naivo vane question mark yekuti chii ichi. So vanhu vaizofanira kuti vachienda kunoripota kumapurisa ndivo vari kugadzira kuti apa takubvumira kugadzira apa nokuti zvatakaona apa tine question mark anazvo. Kambani iri kugadzira nzira iyi yakatumwa nehurumende handiti? Ichokwadi. Saka vadii kuenda kunoudza hurumende kuti pamakatituma paya kuti tigadzire takafokonora kuti takaona pane mapfupa aripo, hatisi kuziva kuti chii. Hurumende yotuma vanoita neizvozvo kuitira kuti vaite mainvestigations, poitwa matest poonekwa kuti mapfupa aya ndei. Ichokwadi mukoma KB. So kuonekwa kuti zvinhu zvinofambiswa
nenzira yazvo. Matau- Dzenguva mataura Ehe. kuti vanhu vanga vachishandisa maexcavator aya Ehe. maearth moving machines vakataura kuvakuru vavo kuti pane zvataona zvikanzi pafenzei. ichokwadi. Saka shoko raisafanira kumira ipapo. Yes. Ropa raizofanira kusimudzwa richiendeswa kune vakavatumawo kuti pamakatituma kunogadzira pipe tine zvatakasangana nazvo. Dzimwe dzenguva vakazvi